nai, spinach woye. Spinach woye, spinach nai, programu ya pamuno imba Gloria, ngave Gloria matibaba. Spinach woye, CBCB wewe. Pamuno imba Gloria, ngave Gloria matibaba. Spinach woye, CBCB. Abana maiti nokuchingamidzeka pano paSibinage and Bridge Maya DNA test. Asi imbonyatso nditaureka kuti chapa kuti muzoya kuno kuma DNA chii chaizvo. Manduwerega nditaure ndichiti ini nomukadzi wangu agerapo yatina dambudzikiro tinaroba. Dambudziko anomara ino ari kupinimidza tumise twawo tusingakwaneba. Baba, apa muri kuedza kureva here kuti imimi naamai ava makagara zvakanaka henyu? Takagara zvakanaka isu. Hatina kana problem ende murume wangu ndinomuda shemu. Saka baba isusu uri kuuya kwataita panapa tangoti tipurufe kumadinga kuti wana wese vari watatu ndo wangu nokuti mumabhawa munda kutotadza kana kufamba ndichinzi unochengeta wana wasiri wakoba. Izvi zviri kubva kupi nhai baba? Munganyatsorondedzera here? Uyu murume akagarapo ende toti shamwari yangu, asi ndiye umwe wacho futi akatanga nokufambisa frakasi iyoyo kuti ndiri kuitiswa. Muri kureva avo baba vane marasta here avo? Baba, makadi? Ya, hapo zvekuti ndotori right kwete zvekunyeba. Saka baba, nyaya iyi muri kuionawo sei? Ndiri kunzwa ka baba vari kuti imimi ndimi mune zvizere panyaya iyi. Mungatiudzawo here divi renyu? Inini ndiri kutongorwadziwa hangu nekuitiswa kuriitwa umwe wangu. Hamene kuti akadyiswa nebhara here, nekuti zvivana zvese zviri padheni pake hapana kana 1 chakatombofanana naye. Ende tinotoziva kana baba vana ivavo kungoti isusu hedu marastamani hatinyanyodhipisa stereki nekuti tiri peace and harmony. Ya, waiziya? Baba, mune shuwa here nemashoko amuri kutaurayi? Iwe mukomana wewe undikwanire wanzwaka. Handidi zvemuyedzo newe, Satani wemaroma. Wadedzwa nani panapa? Imi mama imi, hamuna here vamwe vanhu vamakambodanana navo muina baba ava? Kana vamwe vanhu vamakambopakurira bota muina baba ava? Kupika namai vangu, hapana mumwe munhu akambokambura bota pandiri kusara kwababa ivavava. Shuwa, baby. Believe me, please. Baby, usanetseke kani. Ini ndoemba newe kutodarika kuimba kwandozviita inini pache zvangu. Wakatarisa mwana lumombe oshomole ndini pache zvake. Ndotombosvika pakuvhiringika kuti ini ndino oshomole here kana kuti iye oshomole ndiye inini. Wangu, uri pamahwani wangu. Uri pachikirimbani chaipo. Tepe yechibenge chauri kumhanya nacho ichika ichi. Chikasakusiya kumakuva gore rino hamenu. Pamunoendaka kunokohwa masini henyu kuruzevha kuGermany, tiri kuona zvakawanda izvo. Pane munai Jimbi kaari kusara achipinda padheni penyu musipo. Unoti zita rekuti oshomore rakabva kupi? Akaripuwa naamai wache. Indaida kuti anzi gondopeni, saka wakazotomupeka muro chirungu ndikataiwa paribe chakaipa baba. German, chirungu mbuya vani, izita remanai Jimbi iri rastamani muri kuitisa. Baba, chimbomire makadaro. Imimi munenge mune ruzivo chaizvo nezvaamai avo. Asi makambovakumbirawo bota mukanyimwa uru makatombodyawo bota. Mudhara iweka, undiitire mushe mudhara iwe. Bota ripi randodyapo? Hapana kana bota manhuchwa. Aiwa ka baba, hatisi kurwa isu. Tiri kutoedza kuti tibatsirane. Saka baba, muri kuti chiko nezvataurwa nababa verasta mumusoro avo? Inini icho ndinoziva ndochokuti wana wese vari watatu ndo wangu. Full stop. Imimi baba Bridge Maya tiverengere results acho. Once takaenda. Saka takuverenga results edu. Uye result remwana wekutanga ane zita rinotanga na O riri kuti iro: the alleged father is excluded as the biological father of the child. Yay! Hanti ndakuudzai. Amai, mirai henyu tipedzise. The probability of paternity is 0%. Saka pachishona tiri kuti baba, mwana uyu haasi wenyu. Hapana chenyu chiri kuwanika kumwana. Nai baba, hapana icho munokwanisa kuita here kuti zvichinje. Maybe maita mistake. Hapana, zvatatotaura ndizvozvo. We move on pavana vechipiri, vanhu vaivo matwins. The alleged father is again excluded as the biological father of the child. The probability of the paternity is 0%. Saka iwewe uda kuedza kundinyepoto oshomora asi mwana wangu bone shuwa iwe. Une mapomomo here kuti wakasahura unoswinyiwa. Chicho unoshaya mbonitaurira, zvaendwa. Ndanchikutaurirai mukati ndinopenga. Hapana apa, results zvenyu zvakarigwa izvi. Iwewe triple C ukufunga kuti hatizvizive kuti dokta ava unonwa navo doro. Saka wakawabribe. Baba oshomole usateerere vanhu ava baby. Please mira tikurukure. Saka baba, results maanzwa ka ende haanyebe. Saka way forward yakamira sei apa? Ina handirambe mukadzi baini. Wana ndo wangu.
gomba riribe mwanaba asi iwe wakahure doya pano dombokupunzumura mbichani.